Father, I pray over the viewers. I speak your blessing, hand of favor, protection upon their lives, upon their families. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba mangwanani ano marekwana ndiri kutaura nyasha nekugoneswa nekubata muupenyu vana venyu zvavanoshuwira nekutsvaka zadzikiswe favor inobva kwamuri ionekwe muzita raJesu Kristu weNazareta. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced. I speak blessing, protection and favor in the mighty name of Jesus. Wenyasha mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba ose tinokupai mbiri nekukuremekedzai madekwana nokuti munogona munotida Baba. Dzinongova nyasha nerudo rwenyu imi munotichengeta nekutigonesa. Hakuna wakafanana nemi, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi wenyasha, hakuna wakaita semi mutsvene anogona. Ngarikudzwe zita renyu ribatwe neutsvene, mbiri nerukudzo zvive kwamuri nokuti munotida, imi munotirwira, munotichengeta nekutigonesa. Alpha na Omega, wekutanga nekupedzisira. Kudzwai, kudzwai, bongwai Baba namatwai, remekedzwai mutsvene wamasimba ose wakarurama, iye anogona, anotida Baba madekwani ano nyasha nekubata kwenyu nokuti munotida, imi mutsvene anotirwira nekusingaperi muzita raJesu Kristu weNazareta. Thank you so much, guys, for tuning in. I've got a scripture to share with you this evening. I need to share a scripture with you this evening. Mark chapter 4, from verse 41. The disciples were absolutely terrified. Who is this man? They asked each other. Even the wind and the waves obey him. The last part text yandaverenga yokuti pane dutu remhepo rakauya against the boat ranga rina Jesu nevadzidzi vake. So vadzidzi vaJesu ndokubva vamumutsa. Amuka, Bhaibheri rinoti wakarayira dutu remhepo, mvura ikadzikama. Asi chandoda kuti uzive mudikani, scripture yandaverenga kuti tive neve prayer point ndeyekuti this storm yakauya kuzointroduce another level, another dimension yavanga vasingazive muna Jesu, kusvika vaita mubvunzo wokuti who is this man? Who is this man? Which means there are storms, there are challenges that are meant to introduce another level, another dimension of grace that is in your life. There are challenges, there are storms that can come against your life, not to destroy you, but to usher you into a level. Murikuona kuti pano vadzidzi vake vari kuita mubvunzo unotaridza kuti vanga vane kumwe kuziva kwavanoita pamusoro paJesu, asi vanga vasina kumwe kuziva nokuti vari kuita mubvunzo wokuti who is this man? Who is this man? That even the wind and the waves obey him. Kureva kuti vane zvavaiona Jesu achiita, Jesu achita akadeclare akataura chinhu, zvinhu zvichidzikama zvichimuteerera, but there come a time yekuti wakataura nezvisinganzwe zvikanzwa, akataura nedutu remhepo, akataura nemawaves akamuteerera, vakaita mubvunzo wekuti who is this man? Which means there are storms, there are challenges dziri kuuya against your life, against your career, against your business, against your marriage, to strengthen you, to introduce another level, another dimension of grace that you carry. Hazvaigona kuzivikanwa dai dutu risina kuuya, havaigona kuva nemubvunzo wekuti who is this man? Nokuti Jesu uyu murume wavafamba naye, wavari kufamba naye, vari kugara vese, but vasvika palevel yekuti nekuda kwechitiko chaitika ichi, nekuda kuti ataura mazwi dutu rikadzikama, ataura mazwi mhepo ikadzikama, zvoreva kuti murume uyu hatimuzive. There are times, there are levels and dimensions dzekuti pane vanhu vanokuziva, but kune dzimwe nyasha dzinongooneka kuti zvipuruvhike kuti havanyatsokuziva nekuda kwekuti kune kugoneswa nekukunda kunopushwa naMwari muupenyu hwako pa a certain challenge, a certain storm yekuti iyo haigoneke ordinary, haigoneke nekuziva nekubata kwevanhu, but zvikangoitika bedzi zvinointroduce kamwe kakusazikana kwakusanzwisiswa kuti munhu werudzi hazvigona sei, hazvigoneke, zvinonetsa, but mhepo haina nzeve. Jesu wataura shoko, mhepo ikanzwa. Mawaves haana nzeve, ataura shoko, mawaves akadzikama. So I want to pray, I want us to pray, I want us to pray. Lord, give me the grace so that the waves will
hear me. Give me the grace so that the storm will listen to my voice. There are storms in life. There are waves. Kune Mhepo, kune ma storms, kune ma waves. Arikuya against your life. But may you carry the grace and the favor of the Lord. No matter how big the storms are, but Shrukuzo introduce to people another dimension of grace that is in you. Usakune dzimwe nyasha dzakavigwa mauri dzisiri kuzongozikanwa neimwe nzira but zikanwa nekukunda kweimwe storm kweimwe dambudziko richauya against your life. Vadzidzi vaJesu vari kubvunzana kuti who is this man, who is this man that even the wind and the waves obey him, that even the wind and the waves obey him, which means there are waves. Kune ma waves ariko, kune ma storms ariko ekuti kana auya Mwari vakupa kukunda, people you know you mune imwe level, mune imwe dimension, nokuda kwekuti Jesu vaimuziva vachitofamba naye. But paakarayira dutu remhepo, mhepo ikadzikama, mawevesi akadzikama, vakasara vaine mubvunzo kuti murume uyu ndiani, murume uyu ndiani. Kureva kuti zvaaita apa hazvingoitwa nemunhu watinoziva, apa zvaakuitwa nemunhu ari kutaridza kuti hatisati takunyatsomuziva, which means there are storms anouya against your life, against your career, against your business, against your marriage, not to harm you, but kuti vanhu vagone kuona dzimwe nyasha neimwe favor yaMwari yakadururwa muupenyu hwako. My prayer point tonight, may God give you the grace against the storms. May God give you the grace against the waves that are coming against your life. May God give you a favor, a certain dimension of blessing and favor. Yekuti nyangwe vanhu vaiti tinomuziva but vachati murume uyu hatimuzive, mai ava hativazive, baba hativazive, taiti tinovaziva. Why? Nokuti pane zvichaita kuti Mwari vakuintroduce kuvanhu with another understanding. Nokuti Jesu auya achifamba nevadzidzi vake vanga vane mamwe maziviro, vaimuziva but vane kamwe kaziviro kangori ordinary nekuda kwokuti pamwe pasina mamwe machallenges ari kuintroduce Jesu to the disciples ekuti vega vachanyatsoona kuti murume uyu hatimuzive, taiti tinomuziva, takamutevera tikamuti tinomuziva paaiparidza, but nekuda this act yaaita yekuti ataura kumhepo isina nzeve isinganzwe ikadzikama ikanzwa, ataura kumawaves akadzikama, vakaita mubvunzo wekuti who is this man? Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. I cancel every negative dream against my life. I cancel every negative dream against the viewers. Baba pavanorara mukati mehope dzavo manhero anhasi, zviroto zvedenga, divine dreams, I pray and I cancel by power, by mighty, in the mighty name of Jesus, every negative dream, every spiritual attack, spiritual husband, every attack inouya ari mukati mehope dzake. Baba madekwana nhasi nemadhimoni ngaataure kuti who is this man? Taiti tinomuziva, takambomushungurudza kwenguva refu, but things have changed. Baba ndiri kunamata madekwana nhasi. Every negative dream, I cancel it in the mighty name of Jesus. Spirit of death, I come against you in the mighty name of Jesus. I speak life and life in abundance. Ndiri kunamata baba manhero anhasi, ndiri kunamata, ndiri kutaura nyasha. Mweya isingade kuti vanasikana vawanikwe, mweya isingade kuti vanakomana nyango vaone nemabasa vagonewo kuwana. Every storm iri kuuya against your people, ngavarorwe zvakadaro, ngavarore zvakadaro. Mwari vawanire nyasha. Every spiritual attack, spiritual husband, spiritual wife, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ndinotaura nyasha dzeropa rakairira paKalvari, ndinotaura favor nekubata kwenyu Mwari kunoshamisa. Ndiri kunamata muvana venyu, ndiri kutaura nyasha. Baba ndiri kutaura nyasha. Every storm designed to make them fall, I cancel that storm. May that storm introduce another dimension of grace and favor. Nokuti iye Jesu wakarayira mhepo isinganzwe. Kune ma situations anenaro Mwari, asi nokuti kana mataura shoko renyu, mataura izwi renyu anonzwa. Mwari wakandidana nechikonzero, mutsvene wakatendeka. For the sake of your name, for the sake of your work, use me Lord for the glory of your name. Use me Lord for your glory of your name. Mwari wenyasha wakandidana nechikonzero, ndiri pano semuranda wenyu. Nyasha dzenyu
dzinobva kwamuri kuchengeta neruzhowa rwedenga nekugoneswa nemi. Every plan of the enemy, every plan of the enemy must be put to shame. Every storm, every storm, every storm, every storm, every storm. Mhepo yakaputsa vazhinji nekunyudza vazhinji, asi Jesu akasimuka ukarayira dutu remhepo. Vadzidzi vakava nemubvunzo kuti who is this man? Kureva kuti Mwari makaintroduce Jesu kuvadzidzi vake in another way through the storm. Every challenge designed by the devil to attack my family, to attack my marriage, to attack my career, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I speak to the storm right now. Be still, be still, be still, be still, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dutre Mhepo Dzikama iko zvino. Dutre Mhepo Dzikama iko zvino. Dutre Mhepo Dzikama iko zvino. Mhepo dzekusarorwa. Dutre Mhepo Dzikama iko zvino. Mhepo dzekusabudirira pane zvaunoita. Dutre Mhepo Dzikama iko zvino. Mhepo dzekusagamuchirwa. Dutre Mhepo Dzikama iko zvino. Dutre Mhepo rekumukirwa. Mhepo Dzikama iko zvino. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mark chapter 4, verse 39. Jesus woke up and rebuked the wind and said to the waves, silence, be still. And suddenly the wind stopped. Kune mhepo iri kuvhuvhuta mudikani, against your marriage, against your business, against your career. Be still. Be still. Be still. Be still. In the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. Vichi Sango, God bless you. Trina Mlauzi, may the good Lord bless you. Tenda Kademete, God bless you. Jason Rukuni, God bless you. God bless you. Asha Kufa, God bless you. Faraizi Nyarara, God bless you. May the good Lord protect you. Ellen Majita, may the good Lord bless you. Chikutireni Lisa, God bless you. Tafadzwa Mupotsa, God bless you. JT Makoni, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Evans Vadzo Dzinzi Samuel Kavu, Terry Nyoni, God bless you. Maichi Chirumbi Mavede Mbetepe, God bless you. Tatenda Maparara Poshia Luzi, David Chirinza, God bless you. God bless you. Rumbidzai Chipaka Tira, God bless you. Vincent Munemo, may the good Lord bless you. Dispace Kazingizi, Ruth Moyo, God bless you. Tambudzai Matibiri, Tendai Kademete, Sharon Nyama, Costa Magolis, Lo Mutava, God bless you. Yuna Fero, may the good Lord bless you. Tendai Kademete, God bless you. Emmanuel Chikweru, God bless you. Lloyd Chims, God bless you. Mzi Abi, Enzo Mawere, David Masie, may the good Lord bless you. Baba ninaona mata muupenyo wana wenyu. Every wind, every storm, be still, be still, be still. In the name of Jesus, I curse every plan, every hand raised against my family, against my career. I curse it by the reason of the anointing upon my life. Father, in the mighty name of Jesus, every storm, be still, be still, be still. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, people. God bless you. God bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. May the good Lord favor you. In the mighty name of Jesus. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei muzita raJesu Kristu Nazareta. Nyasha dziwanzwe. In the mighty name of Jesus I pray. Bye bye. God bless you. Join me tomorrow again. In the name of Jesus. Amen. God bless you. God bless you.